mastaira. Diva kaya namang mastaira pana patikat mastaira manyama. Mega chungwa kwen mastaira kuli pattern ke. Holiday kana tu wapo so. Bana nombo ngiro mastaira. Kule diva kat mazana acha batikana kwa ndigone mama se mastaira. Takutopota tichitoita mastaira tega. Woza autorati kule divi kuti vapedze mastaira. Nemawandigwa vanoifwa nawo. Kule divi vanobatwa nemastaira. Vanga vari kubridge bait. Vanhu vese vaivatsvaga vavapo vakadzoka. Akaenda kubridge bait. Ndo vandambosara ndichimboita mastaira. Mastaira. Kukameraman, famba yakamutora nerimwe divi ratiti. Unaona kuti mastaira acho. Mastaira anotora maipedzere. Mastaira kule D staira. Kule D styling. Acho vamusoro yakaita mukofa kana mukana. Kofa head. Zvokwana